Kwaziwai vana vaMwari, toda kutenda Mwari nenguva nemukana zvaanotipa kuti tirambe tichidzidza shoko rake. Toda kutenda nekuchengetedzwa mumazuva akaipa zvakadai. Munamati wedu kuti Mwari aramba achitiitira zvakanaka kuburikidza nekunzwa shoko rake, nekuramba tichiswedera pedyo nemuchinjwa wake mukusimudzirwa pakutenda. Mwari vachitiitira zvakanaka. Toda kutenda Mwari. Musoro wedu wenyaya unotiwo zvaivepo asi hazvina kushanda. Ndo musoro wedu wenyaya, zvaivepo asi hazvina kushanda. Tichadzidza tiri patsamba yaIsaiah chapter 47. Mwari vachitiitira zvakanaka. Tichangoverenga mavhesi mashoma. Mwari vachitiitira zvakanaka upi proceeding nemamwe. Vhesi ya 1. Buruka ugare muguruva, iwe mhandara mukunda weBhabhironi. Gara pasi pasina chigaro choushe, iwe mukunda wavaKedhia, nokuti hauchazonzi unovundere novunamango. Tora guyo nehuyo ukuye vupfu. Bvisa chifukidziro chechiso chako, bvisa nguo yako yakareba, fukura gumbo rako, yambuka nzizi. Kusafuka kwako kuchava pachena, kunyadzwa kwako kuchavonekwa, ndichazvitsiva. Vhesi 4. Mudzikinuri wedu, zita rake rinonzi Jehovha wehondo, mutsvene waIsraeri. Gara unyerere upinde murima, iwe mukunda wavaKedhia, nokuti hauchazonzi vahoshi woushe uzhinji. Toda kutenda Mwari. Patiri kusangana pana Isaiah chapter 47, tiri kusangana musoro wenyaya uchibuda papo unotiwo the punishment of Babylon, or the judgment, the punishment, kutongwa kweBhabhironi. Bhabhironi nderipiko? Kana mukarangarira zvakanaka mukadzokera kuOld Testament, mukuvambwa vana veIsraeri vachibuda muIjipita vachifamba mukurarama kwavakanga vachiita vari muKenani, Bhaibheri robudisa pachena kuti vane nguva zhinji dzavaitsauka pakunamata Mwari, vane nguva zhinji dzavaiteera vamwe vaMwari vasati ivo vakanzi naMwari vateveri. Kazhinji kenguva dzacho vainamata matanda, vachinamata kunamata kwakanga kuchimhura Mwari.
to an extent yekuti Mwari akasvika pane a point that he needed to punish the sin of his own people. Mwari akatendedza Babylon ikabva nechekumusoro, the kingdom of the north, ikadzika kunyasi ikanosvika ikatora the Israelites, ikavatora senhapwa ikaenda navo, vamwe vakaitwa maslaves, vamwe vazhinji vakaparara kuIsrael. Saka Bible robudisa pachena kuti even though the sin of Babylon was punishing the sin of Israel, it was not a justification on Babylon. Babylon rakanga rine mhosva pamberi paMwari. Why? Harina kuratidza tsitsi kuvana vaMwari. Mwari vatiitire zvakanaka, Mwari vatiropafadza. Tichada kunzwisisa kushayiwa simba kwevanhu vazhinji vanozvitutumadza. Babylon raimbofamba ichizvitutumadza. There was a time mukurarama kwavo kwavaifunga kuti they are standing at the pinnacle of the whole world when there was nobody else that could be looked at except Babylon. Mwari vatibatsire patichaita trace the lines in the punishment of Babylon. Let it not be our fate. Ngakusave kuguma kwedu, mugumo wedu ngawe mugumo une tariro. Kuguma kwedu kusave kuguma kwekusekwa, asi kwe kuguma kwemfaro. Mwari atiitire zvakanaka. Uye utaure nesu rais. Now mukati mebhuku raIsaiah chapter 47. Mwari ari kutaura nerudzi rwakanga rwaita nguva ruchigara nevana vaMwari asi rukasatendeuka. Saka Mwari anoti Babylon ndiwe shamu yandakashandisa kurova Egypt. Ndiwe Babylon shamu yandakatuma kunorova Tyre. Babylon ndiwe shamu yakaenda kunorova Assyria. Marudzi akanga amhura zita rangu nekubatsirana nevana vangu kudarika mutemo wangu. But Babylon ndaigadza pakakwirira. Haina kubatisisa mutemo waMwari. Babylon ndaigadza pakakwirira. Haina kukoshesa shoko raMwari. Saka Mwari chavari kutanga kutaura, vari kuti Babylon buruka ugare muguruva. Teerai vana vaMwari, pane vanhu vakakwiridzigwa naMwari mukati meupenyu. Pane nzvimbo, matunhu, nyika dzakakwiridzigwa naMwari. Ndati ndikurangaridzei panguva ino kuti tikararama tisiri kuteerera mutemo waMwari, one day tinogara muguruva. Now Mwari vachitaura prophecy against Babylon. It's a space of almost 100 years, a century before Babylon appears on the international stage. Mwari vari kutaura kuitira kupa hope kuvana vavo, kwete kuti vana vavo vafarire kuparadzwa kwevanhu vanoramba nyasha dzaMwari. It is a spirit that is foreign to the government of God, kuti pane maKristu anoselebrata kufa kwevanhu vasingadi Mwari. Tinofana kugwadziwa tikaona vanhu vasakarurama vachifa. Tinofana kugwadziwa tikaona mbavha dzichifira mukati meumbavha. Tinofana kugwadziwa tikaona vanoroya vachifira muuroyi, vane hasha vachifira muhasha. We must be pained. Saka Mwari vanoti vachitaura pamusoro peBabylon on Isaiah chapter 47, pane zvinhu zviviri zviripo. Kukura kwekuwa kweBabylon ndokuya kunotsanangurwa nengirozi inotevera pangirozi nhatu. Yoti rawa Babylon, guta guru. Fallen is Babylon, that great city. Saka Babylon parinowa kuwa kwaro kukuru, but Isaiah ari kubatanidza kuwa kweBabylon ramambo Nebukadnezar naBelshaza nekuwa kwenyika ino apo inenge yabatwa musystem yekusanamata Mwari. So the Bible says on verse 4, mudzikinuri wedu zita rake rinonzi Jehovha wehondo. Teerai vana vaMwari, Mwari asati aparadza Babylon ari kutaura neBabylon kuti ndimwari wehondo, but the same God who brings terror to the nations protects his own. Ndimwari wehondo anotyisa kune avo vanoramba nyasha dzake, but anounza protection kuvanhu vanorarama vachimuteerera. He is the Lord of hosts. Now chapter
inodescribewo zvakare the sins that provoked God to anger. Pane zvivi zvakaitwa neBhabhironi zvekuti Mwari vakati havagoni kuramba vakagara, havagoni kuramba vakanyarara, vachasimuka kuti vagwire vana vavo. Now allow me to read verse 6. Ndakanga ndakatsamwira vanhu vangu, ndakamhura nhaka yangu, ndikavaisa mumavoko ako. Iwe hauna kuvanzwira tsitsi, wakaisa joko rako rinorema pamusoro pavatana. Now Babylon, chimwe chezvivi zvayakaita, yakatora vanhu vaMwari vatana ikatanga kuvapa mabasa anorema. It had no respect for the old. Tererai vana vechidiki vakabva kumayunivhesiti, muri kushanda nevanhu vakuru. Mwari achakutongerai the disrespect yamunopa vanhu vakuru pamabasa. Zakana uchiexecuta command ka uri kuexecuta command, but rangarira kuti age inoramba yakasiyana kunyange ukava mukuru pabasa. Ndiri kutaura nevamwe vane mari mumhuri vanoda kumanipuleta vanhu because vane simba. Mwari achatongera vanhu kumanipuleta vamwe because they were in positions of power. That was the sin of Babylon. The second sin was their pride and carnal security. Listen to verse 7. Zvikanziwe wakati ndichava vahosi nokusingaperi, naizvozvo hauna kufunga zvinhu izvi, hauna kurangarira kuguma kwazvo. Tererai vana vaMwari, it is high time yatinofanira kurangarira magumo. Paridzi chapter 7 pavhesi ya8 yoti kuguma kwechinhu kunopfuura kutanga kwacho. Tererai vana vaMwari, pane vanhu vakatanga asi vachakoniwa kupedza. Chikonzero vakanyanya kurangarira rugare rwanhasi vakakanganwa kugadzirira ramangwana. Pane vanhu vakatanga nyaya dzekunamata zvakanaka vakazorora vava pakati vakakanganwa kurangarira nyaya dzine chekuita nekudzoka kwaJesu. There was pride and carnal security in Babylon. But mubvunzo wangu ndewekuti zvaikonzerwa nei? Ndiani wanga akagara pasi pesystem? Zvikanzi naizvozvo chinzwa chinhu ichi, iwe unongorangarira zvinofadza, ugere zvakasimba, unoti mumwoyo mako ndini ndoga, hakuna mumwe kunze kwangu. Babylon yakasvika paextend yakuzvifananidza naMwari. Mukati meBabylon vanhu vanga vakuda kutonamatwa kunge ndivo Mwari. The title yekuti I am and there is none besides me. It is the title inobhilonga kuna Mwari, inoshowa simba rake, inoshowa kuti ndiye muridzi wezvinhu zvose, inoshowa kuti hakuna chinorarama iye asipo. Babylon yakasvika paextend yekuzviita kunge ndiyo inoraramisa munhu wese panyika. Such was the attitude of the Chaldeans. Now they had self-confidence and contempt of God. Vanoti tisu hakuna mumwe. Zvikanzi naMwari, asi zvinhu izvi zviviri zvichakuwira nechinguva chiduku. Nezuva rimwe chete kufirwa navana nouchirikadzi. Zvichakuwira nechiyero chizere pakati poun'anga hwako uzhinji novuroyi hwako hwakawanda. Dambudziko reBhabhironi nerekuti maticha avo dzanga dziri n'anga, maheadmaster vari varoyi. No problem yeBhabhironi. Saka vaiti hatife takaita chirikadzi. Tererai vana vaMwari, there is a temptation mukati meupenyu hwevanhu kuti pamazuva avo orugare vanokanganwa, havarangariri kuti rugare runogona kupera, havarangariri kuti nhamo inogona kusvika kumba kwavo. There is a temptation. Vamwe vanenge vachitoti Mwari haoni. Tererai vana vaMwari, Mwari akasiyana nemunhu, hapana patinoinda patinogona kuvanda kuna Mwari mukati mechitema. Saka Mwari ari kuti uchirikadzi nokufa kwako kwemadangwe zvichaunzwa zvakazara. Tererai vana vaMwari, the same God
anoshowa rudo pakuregerera zvivi zvevanhu vanotendeuka anogona zvakare kushowa strictness in bringing judgment pamusoro pevanhu varamba nyasha dzake. Saka Mwari ari kuti pandinouya nemezha iyi handiuye nayo iri yevanhu munogona kuvabraiba mukavapa corruption, handiuye nayo iri yemaloya munogona kuvatenga vakapevheta judgment. Ndichauya ndirini pauzima. Teererai vana vaMwari, nyaya dzedu hadzizotongwi mumakoti epasi pano. Pane vanhu vakagarika vakatambarara muchivi. Ukanoverenga vhesi 10 inoti nokuti wakavimba nezvakaipa zvako. Pane vanhu vanovimba nezvakaipa zvavo, vanhu vanovimba necorruption, vanhu vanovimba noun'anga, vanhu vanovimba nouroyi, vachitadza kuvimba nezita raMwari. God is coming in judgment. One day we shall meet the King. One day we shall meet him. Wekuti paanobvunza hakuna anopindura. Semuchinda uya akawanikwa asina nguo, vazhinji vachanyarara on the day of judgment. Vaita hatitangike vachipfuura pamaroadblock, vaita hatitangike vasina mabasa avaishaya, vaita hatitangike vasina zvikoro zvavaishayiwa nzvimbo. God is coming in judgment. He is coming. Zvikanzi nevhesi 12, zvinovuya novuroyi hwako novun'anga hwako huzhinji hwawakabata nahwo kubva pauduku hwako, zvimwe ungabatsirwa zvimwe ungakunda. Saka zvaiitika muBhabhironi ndezvekuti nyaya dzaiitika dzaikontrolewa nen'anga, dzaikontroliwa nevakedhiya, dzaikontroliwa nevavoni venyeredzi, dzaikontroliwa nanatsikamutanda, dzaikontroliwa nevamwe vangava nezvitsinga. Saka paitikana nyaya ikaunzwa konzi parotwa hope namambo, Dhanieri akati ushe hweBhabhironi huchapera. Vaienda vonokonzauta nen'anga dzavo, vaienda vonokonzauta nevaroyi vavo. Varoyi vobvaudza mambo kuti hakuna zvataugwa naMwari, gadzirai chimufananidzo chine musoro wendarama kusvikira kutsoka dzendarama, kuramba shoko raMwari. Saka mukati meBhabhironi chinamato chavo changa chakatsigigwa nen'anga. That's why there was pride. That's why there was carnal security. That's why there was self-confidence. That's why there was distrust in God. That's why there was oppression of every rank. Chikonzero vaivimba nen'anga. Religion yen'anga ireligion yekutsiva, religion yen'anga ireligion yeutsinye, religion yen'anga ndeyekuramba zvinotaurwa naMwari. Now chatinoziva mukati meshoko raMwari ndechekuti zvose zvinotembwa nenyika mumazuva ano zvaitomboripo zvemhando yepamusoro pamazuva eBhabhironi. But chatinoziva mashoko ekudanidzira kwemutumwa wechipiri anongodanidzira achiti fallen is Babylon. Kudonha kwarakaita rakadonha zvose izvo zviripo. Saka nekuwapo kwazvo hazvina kushanda kusustaina Babylon to eternity. Babylon rakadonha rikawa. Chii chatiri kutaura vana vaMwari, zviripo zvizhinji zviri kusevenzeswa mukati menguva yanhasi. Babylon yaitori nevaroyi vemhando yepamusoro, yaitori nen'anga dzemhando yepamusoro, but hadzina kushanda. Mukacherechedza mambo vanoti varota chiroto, vanodaidzwa n'anga, vanodaidzwa vaprofita, vanodaidzwa maprofesa, asi pakati pavo hapana akagona kududzira hopedza mambo, hasina kushanda. Mukati menguva yanhasi varipo vari kutera system imwe chete yekusiya shoko raMwari. Kana varanda vaMwari Danieri neshamwari dzake vakagona kurapanura zvakavanzika zvemuBhabhironi zvakakundikanwa nen'anga nevaprofita, kureva kuti mukati menguva yanhasi vanomirira Mwari vane chokwadi chisingazikamwi nenyika yose. Zvese zvawaifunga, nziyo dzenyasha vakaimba hatina kushanda, vanocheka nyora vakacheka hasina kushanda, vezvikwambo nezvitokoroshi vaivapo hasina kushanda, kana zvisina kushanda kare hazvishandi venarasi. Hapana chinhu chitsva pasi pezuva. Hanodaro muparidzi kuti zvinovimba nevanhu, even vanga vane hondo dzemhando yepamusoro, vane system of intelligence dzemhando yepamusoro, asi hadzina kushanda. Maprofesa haigona kuanalyza, vese vaita zvose asi hazina kushanda. Mukati menguva yanhasi
hatizendai panjere dzedu. Vanovimba naJehovha ndivo vachamira. Zvose nemari dzavo zhinji negoridhe rose reBhabhironi asi hazvina kushanda mukati menguva yanhasi. Haikuna kutiudza semari yako. Haina kushanda kuBhabhironi. Kana isina kushanda kuBhabhironi haishandi even nanhasi. Chinoshanda kutenda nekuimba naMwari. Ndozvichaita kuti vanhu vaende kudenga. Kuna achabhadhara kuti aende kudenga. Hakuna achatenga ruponeso kuti aende kudenga. Chinoshanda kunyura mukati metsoka dzaMwari. Nerimwe ndiramazuva Belshaza anoita mutambo. Pamutambo waBelshaza anoti unzai mudziyo yaMwari uya weJerusarema. NdiMwari upi? NdiMwari akamirira vanaDhaniel paUniversity of Babylon. NdiMwari akadudzira hope pana Daniel chapter 2. NdiMwari akamira nevakomana mukati megomba remoto. NdiMwari akanofurisa Nebukadnezar sora. Terai vana vaMwari. Nebukadnezar mambo weBhabhironi akafura sora n'anga dziripo. King of the nation. Kufura sora but n'anga dzaivapo. Terai vana vaMwari. Pane vanovimba nechinyanga, vanovimba nemaduma, vanovimba nemadivisi, vanovimba nenyoka dziri muzviuno. Tererai nhasi ndokuudzai Nebukadnezar wakafura sora akahaya krimu yen'anga muBhabhironi. Zvaivapo. But hazvina kushanda. Saka Belshaza aita mutambo. Kwakavonekwa chanza changa chisina muviri chakangonyora mene mene, take care of us. Your days are numbered and your kingdom is divided between the Medes and the Persians. Terai vana vaMwari. There is coming a day yakafanana neyakaitika muBhabhironi. Yekuti n'anga hadzina kuona kuchekwa kwegwizi Tigris ruchidhaivetwa kuti maMedian Persian armies apinde. N'anga dzaivapo but guta rakatogwa. Ende tererai vana vaMwari. Pane vanhu vanoenda kuchechi vasingaende kun'anga but vanobhilivha muvhangeri rechin'anga. Ndibatei zvakanaka. Pane vanhu vanobhilivha muzvinhu zviri material, vanobhilivha muzvinhu zvinobatika. N'anga dzemuBhabhironi dzaiudza vanhu kuti takavaka guta tikaisa masvingo saka hakuna anopinda. N'anga dzemuBhabhironi dzaiparidza mharidzo dzaisenda pazvinhu zvepanyika dzichikangamwisa vanhu kudzoka kwaJesu kechipiri. Kwambozvibvunza herewo kuti sei achingotaura zvemari? Sei achingotaura zvedzimba dzepanyika? Sei achingotaura zvemarriage? Sei anoda zvinhu zvepano zvisingaende into the year after. Hausati wambomunzwa achiti Jesu anodzoka. Hausati wambomunzwa achiti siyanai noupombwe, musatora varume vevanhu, musarara nevana vevanhu musina kuchata. Hausati wambomunzwa achitaura kuti siyai corruption. Anotokupa kundiso yekunodarika bhodha usina kubhadhara juti. Havadi mharidzo dzinogadzira character. Havadi mharidzo dzinoswededza vanhu pedo naJesu. Chavanotsvaka kuti vanhu vaende kure naJesu nekuvakangamwisa nyaya yakakosha. Jesus is coming again. Unoziya pandada pamusoro munyori ari kutiye ndiMwari vari kutaura vari kutivo you have lived carelessly. Wakararama upenyu usiri hanya. Mukuita kwako you lived as if you were living an eternal life. Kune vanhu vazhinji vari kurarama pasi pezuva vasina basa neremangwana. Even kamushandisiro kavanoita miviri yavo vanoshandisa sezvinonzi hazvina ndava. Kamunwiro kavanoita, kamudyiro kavanoita, kamutambiro kavanoita, mafaro enyika ino kanobudisa pachena kuti ramangwana vane nharo. Inzwai vana vaMwari. There is coming a day when the Lord of the heavens shall declare rushambwa panyika kufana kudenga. Mwari anozviona zvose zvinoitwa pasi pezuva. God sees neziso risingabwairi. Kune varimo muzvimakoto, varipo vazhinji vari mucorruption nebribe nefraud, zvose zvakavaputira. Kunyange zvakadaro you may live a careless life and think nothing can ever come upon you, but there is a declaration of the judgment of God ichawira vose vanorarama vachiramba zvinodiwa naMwari. Vairarama upenyu uri careless, vachirarama upenyu usine hanya naMwari. N'anga dzavo dzichivasimbisa kuita zvakaipa. Varipo vaprofita venhema vanosimbisa vanhu vanoteverwa navo kuita mabasa asakarurama. Vhesi ya12 yodeclare ndoida inzwa udzi chapter 47 vhesi ya12 bhaibheri rotino panapa zvinovuya nouroyi hwako
noun'anga hwako uzhinji hwawakabata nahwo kubva pauduku hwoujaya hwako. Mwari vari kuita ngevari kuti nyaya idzi dzemasvikiro wakadzitanga uri kamwanana. You have been in that state for a very long time. Mwari vakupai challenge. You think zvichakuraramisa nokusingaperi. Uya mberi kwangu. Mwari vanodeclare pachena. There is a power. Takaidzidza nyaya bharamu chairangarira zvakanaka. There is no sorcery against God. There is no enchantment. Hakuna un'anga kune vanhu vanovimba naMwari. This is a challenge to those who call themselves Christians. Mamwe madhimoni nezvinhu zvinongokutevera. If you are a true child of God, wakanwa muna Kristu Jesu, you can never be possessed by the demons. You can be baffled. Unogona kuzungunuswa kuna nekoko. Basa richinetsa mari richiramba. Business richiramba ripasi richedza kusumuka. But the child of God can never be possessed. Mwari vanodeclare, vangu ndinovachengeta. Uya iwe noun'anga hwako. Uyofambisha Mwari. Hey. Mukati meshoko raMwari, Mwari vanoisa pachena kubudikidza nemweya wachiprofita kuti zvichatanga kuwira nyika mazuva ekupedzisira. Even vakachenjera, the most learned men of this earth, havagoni kuwisisa. Regai ndidzoke nemi ndisvike nemi pedo yakarova COVID pasi rose. Vanga vane uchenjeri vanga varipo. Hakuna akagona kutsanangudza. Vanooneswa vanga varipo. Vanorota vanga varipo. Vanoprofita vanga varipo. Asi pakati pavo hakuna mumwe chete ane zvakashanda asina kushanda. Vavoni vanga varipo asina kushanda. Basa ndiri kutaura bhora but pakarova denda hapana kana mumwe chete akasimudza muromo kuti audze nyika kuti chii choda kuitika. Saka regai ndikuudzei vanomba zvoda kuwira nyika mukati memazuva ano zvakuda Mwari asingagari pakati pevanhu. Uyu Mwari anogara muhomoyo anenge ari dombo uyu. Uyu Mwari anogara mvura uyu, holy water. Uyu Mwari anogara pakirawo. Zvakuda Mwari asingagari pakati pevanhu. Dzakapupura n'anga dzeBhabhironi kuti ziri kutaurwa namambo izvi. Zvakuda mumwe Mwari asingagari pakati pevanhu. Saka hazvina kushanda. Kureva kuti nanhasi hazvishandi. Tinozongomhanya hedu kutaura, ningi ashayika uyu tamuona ati wakudenga, ningi ashayika uyu tamuona ati wakudenga. Zvaivako kubva kare asi hazvishandi nekuti ndezvenema. Waneta nokuwanda kwamano ako. Zvino vanodudzira zvokudenga navanocherechedza nyeredzi navanofembera zvomwedzi mumwe nemumwe ngavasimuke vakuponese pazvinhu zvichakuwira. Ngandikuudzei vanoma, mumazuva ari mberi, mazuva atatarisana nawo, ivo ndo vachatanga kutiza vatinombomanyira kana zvatiremera zvichawira nyika. Mazuva ari mberi, ivo vanenge vachitotizawo, hakuna anogona kuponesa mumwe. Vanenge varipo vanatsikamutata, vanenge varipo vanaprofeti nanamen of God, vanenge varipo asi hakuna achabatsira mwanakomana kana mwanasikana wemunhu. Kucharwirwa avo voga vane mazita akanyogwa mutsamba yeupenyu. Mukati mezuva ranhasi haikuna kuita zita rinozikanwa kun'anga nekuvaprofita. Haikuna kuti n'anga zitarisa pawaiting list dzinoona zita rako. Mukati menguva ino maakutsvaka vanhu vakanyika shangu dzavo mumaropa aImanueri nekuti ndiye anonyora mazita mubhuku yeupenyu. Zvaivapo asi hazvina kushanda. Ndimi vairova kubva kare asi hazvina kushanda. Kokupedzera simba rako nhasi pazvinhu zvisingashandi zvinokubatsirei nai mudikani? Yeti Jesu aripo, gwayana raMwari, asina chinomukona. Hakuna anoenda kuna Jesu odzoka Jesu achiti zvandiomera. Zvose zvinonoperera pano nekuti seri kwake hakuna chimwe chikadzi chine simba kupfuura Jesu. Uya kuna Jesu mudikani, gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Siya nyika nemabasa ayo nevaprofita vayo, siya zvose. Uya kuna Jesu muipi weupenyu anoti ndomuteera muponesi. Kwese kwa haikuna kuteera n'anga, teera muponesi. Haikuna kuteera vaprofita, teera muponesi. Gara naJesu upenyu hwako hwose. Kudzamara mukomana achitsemura gore wadamunamato wakatsanangurika. Ngatisanganei pakunamata, ngatinamatei. Baba wedu wekudenga, tinokutendai nekuda kweshoko renyu. Tokutendai nekuda kweupenyu hunowanikwa kubudikidza neshoko renyu. Zvizhinji zvinoitwa nevanhu mukati menguva yanhasi zvaingoitwa kubva munguva dzekare asi hazvina kubatsira kunyange nemunhu mumwe chete. Mukati mezuva ranhasi mafamilies mamwe chete azere pakati pedu. Vamwe ndo atiri kuteedza asi maisa pachena kuti hazvishandi. Tipewo simba titeedze zvepamuchinjikwa zvakashanda.
Jesu makakunda wakaipa kudenga zikashanda, mukamkunda pamuchinjikwa zikasevenza, nezuva riri muko mukamkunda zikasevenza. Zvenyu Jesu ndo zvinosevenza. Batsirai vana venyu kuti vauye kwamuri, nekuti kwamuri moga ndo kune zvinosevenza, ndo kune zvine maresults, ndo kune zvinogara nekusingaperi. Kundokumbira kwedu tichipota nezita Jesu, amen. Kufungane kunaka kwenyika, iyo ndichasvika kwawira. Netsitsi ndichamira namuponesi, ndichawa nenyerezi here, ndichawa nenyerezi here. Chiremba mumanenu zuwa rawira, nomuka ndaponesa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Musimba natenzi ndoda kunamata, ndiwe semuani weweya. Nyerezi yakupenya ingawe yangu, pamusi unachisa kwazo. Ndichawa nenyerezi here. Chiremba mumanenu zuwa rawira, nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Ndichakuona ususu wa Jesu, nomuparukudzo narini. Zichandifata mushawe ndarama, kutindikawana nyerezi. Chiremba ndichawa nenyerezi here. Chiremba mumanenu zuwa rawira, nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Ndichafara kuona usu wa Jesu, nomuparukudzo narini. Zichandifata mushawe ndarama, kutindikawana nyerezi. Chiremba ndichawa nenyerezi here. Chiremba mumanenu zuwa rawira, nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Ndichawa nenyerezi here. Chiremba mumanenu